Boyfriend yangu yekuNigeria akaromba and ari kundishandisa. Akatanga achimitisa vasikana kunze. Kana mimba yasvika 4 months omubisisa otora fetus onoita ritual. Izvi it was possible nekuti anotora musikana umuendesa kuna private doctor wake. Vatete ndokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu. Ndakati ndapedzawo program yandaita kuuniversity ndokubva ndati rega ndizotsvakawo basa kuno kuSouth Africa. Ko ndaive ndawane kutsvaka basa kuZimbabwe, basa risingabudi. Ndakati ndasvika kuSouth Africa ndipo pandakazoziva kuti kodiwa mawork permit nezvimwe zvakati wandei usati wawanawo basa. Zvino basa ndairiwanepi? Apa mari yekuita work permit ndakanga ndisina, chero mari yekuita sako. Ndipo pandakabva ndatanga hangu kushanda musaluni ndichiti ndiunganidze mari yangu, kana yakwana ndozoitawo sakwa, ndozokonveta macertificate angu kuabvisa kuMuzimu qualification ndowaisa kuSouth African qualification, ndozotsvagawo basa. MuNigerian uyu akanga ane bhawa musame street nesaluni wedu. Ndiko kusangana kwandakaita naye. Aiuya kuzogera musoro all the time. Iniwo ndiri musikana ane body yakanaka quickly noticed me. But ini ndakanga ndisina basa naye because I told myself kuti my Nigerians vanhu vasiri right. Aigara achinditarisa nerimwe ziso ndichingoti uyu anopenga. Iniwo ndaigara kumba kwavatete vangu. Zvakaita kuti ndizoguma ndadana nemuNigerian uyu, regai ndimbokudzoserai kumasure kuitira kuti muite background yenyaya. Ndaigara kumba kwatete vangu. Vatete vangu munhu anonyima. Kumba kuti kwaibikwa katadha kadoko doko, topakurirwa katadha kaya nenyama piece imwechete nesupu. Kwaisabikwa cabbage kana mavheji. Ini ndakanga ndabva kuZimbabwe ndakatosimba, asi ndakaondera kuno kuJoni. Ndakuudzai kuti ndakanga ndisina kana mari yekuti nditengewo anything. Chikafu chepaside. Chingwa makuseni chainzi ndechevana. Masikati ndaiswera kusaluni kuya. Manheru ndopanopakugwa katadha kaya kadoko doko. Iwewo zvipakuriramo masadza emalunch box mawo. Ini basically ndaigara ndine nzara. Nyaya yenzara yakava part of my life. Munoziva here kuti nzara inokushota zviya zvekuti penga mudumbu ugoita unge ucharutsa. Ukada kurutsa hapana kana chekurutsa. Ndo waiva uri upenyu hwangu. Munin'ina wangu akanga ari kuuniversity. At that time ini ndaifanira kumutumirawo grocery every semester panotanga chikoro. Amai vedu vaidzidzisa havo kumamisha, saka ndivo vaibhadhara school fees. Asi mari yehembe nezvimwe izvi akanga asina. Saka ini mari yandaiwana kusalunuku ndo yandaitora ndotumidzira munin'ina wangu. Kumba kwavatete kuya ndaitengawo chikafu zvakare. Ivo vakanga vasingatengi chikafu, yakanga iri mhuri iya inotenga cooking oil nezvinenge zvapera. Cooking oil yachona yaidogara mubedroom. Saka inini mari yacho yandaiwana ndaibva ndangotumirawo kumusha ende yakanga isingakwani. Zviya zvekuti ndaisara ndisina chinhu. I remember on this day ndakatenga magroceries ndikakwira chitima ndichinobatisa Park Station. Between me and poverty ndakanga ndasarirwa ne20 rand. Apa bhutsu dzandaive ndakapfeka dzainge dzadambuka. Ndikazviudza kuti pandodzoka kumba ndaizodarika nemutown ndichitengawo mapush kumaChina. Koraya kwakanga kuri kuma 2016. Ndaizodarika kune mashopu emaChina ndichitsvaka maflat shoes. Munhu wandaishandira akanga ari murume wekuGhana. Murume uyu aimeka sure kuti kana yangu yekuti ndicalculate mari yangu aindipa commission shoma shoma. Simba rangu rose ndiye airitora. Akandiudza kuti kana inini ndaida kuti ndiwane mari yakawanda ndaifanira kuzoita plan yekuti ndidana naye. Mukadzi wake aigarawo musaluni momo. Munongozivawo zvinoitawo maGhanaian kana maNigerians. Vanouya kubasa full time. Ndakanga ndine relationship nemukadzi wemurume uyu. I was not going to betray nekudana nemurume wake. Ndakati ndaburuka chitima kuchitsvaka mapockets kudai 20 rand handina. Zvichireva kuti mwedzi wese uyu ndaizodla katadha kaya uyezve ndisina bhutsu dzekupfeka. Upenyu hwemuJoni hunombooma. Ndinofunga kuti munhu wose akambouya kuJoni anoziva zvandiri kutaura. Tete vakazoenda kumusha nekuti nguva yose vaisungirira mari. Chaita kuti pakurirwe katadha kaya kumba kwavatete vaiti ivo vane project yavo yekuvaka. Asina nhasi 8 years later hapana kana structure ine musoro iri pamba ipapo. Anyway, back to my story. Ndakasvika ndikagogodza mubedroom mabamukuru vatete vaenda kumusha. Ndakangoita one knock ndokubva ndavhura door. Ndokubva ndapinda. Ndakaona bamukuru vakavata pamubhedha. Opposite kwakanga kune TV kaya kegotsi neDVD player. Ndichiti kutarisa ndikaona munhu ari mubishi kuona pornography. Ndakabva ndangomanya ndichibuda mubedroom ndokubva ndaenda. The following day ndakati ndidzoka kubasa ndikaona bamukuru vakurumidza kuchaisa vari kukumba. Vakabva vatouya kwandiri vachida kundibata. Vakandimhanyisa, vakandigwisa, vakandibvonza pakona pandandavanda, vakandiisa pamubhedha. Ndakavarwisa. Asi munhu aidlawo katadhazve. Ndakanga ndisina simba rakawanda. Ndakatozobatsigwa nemurume wataisheya naye mumba umu.
ndiye akazopinda achitobvawo kubasa ndobva atovhura dhoo akati chii chiri kuitika, ndiko kundirega kwavakaita. Kubva ipapo havana kuzombondifarira. Vatete vakati vachidzoka nyaya ikapidiguka ikanzi ini ndini ndakanga handichida kusejusa murume wavo. Kubva ipapo ndipo pandakabva ndadzingwa. Ndakanga ndisina pekugara. Mwedzi yese ndenge ndagara navatete ndaitumira kumusha nekukontributawo pambapa. Ndakanga ndisina kana jira kana spoon. Ndakati ndadzingwa ndokubva ndanowana kamwe karumu kadoko kari paside ketoilet mubinoni umu. Ndobva ndatanga hangu kugara mukarumu kaya. Ndakatoita kukumbira shamwari yangu kuti indipewo jira rekufuka. Mukadzi wabhosi wangu wekusaluni uya ndokubva atondipawo poto nespoon neplate. Ndiko kutanga kugara ndoga kwandakaita. Mari yekusaluni yakanga isina kuwanda. Amai kumusha vaiexpectawo kuti ndivatumire. Ende unoziva kuti kana ukangonzi wangoyambuka bhodha zvinenge zvita sekuti upenyu hwako hwakunakira, asi hwangu upenyu wakanga ari mazino euko chaiwo. Murume wekuNigeria uya agara achingondinyenga anga asina kumbobvera amira. Ndipo pandakatozomubvuma ndiko kutanga kudanana kwandakaita nemurume wekuNigeria uya. Takatanga kudanana taiti kana ndachaisa aiuya ozondisiya pamba. Umwe musi akazopinda pamba ndokuona chimiro chemba mandaigara. Akati aiwa musikana akaita sewe, a princess, an African queen, hangagari pamakadai, hande tinogara tose. Aigara kuside rekuFar East pane gated community. Ndipo pandakabva ndamuva ndikanogara kuya. Kwanditi vatete vangu vanga vandiita munhu akashata ndakuvatorera murume. Saka ini ndakanga ndisisina hama. Vatete vangu ndiwo oga munhu akanga ari hama yangu wandaizivawo mujoni munhu. Boyfriend yangu ane rudo. Kubva ipapo akatanga kundiratidza rudo. He was very nice to me. Akanditi inini ndirege kuenda kubasa. Saka ndipo pandakabva ndarega kuenda kubasa. Ende aindipa monthly allowance yezvese. Mari yaitokwana kutumira munin'ina wangu grocery, nekutomutengera hembe, nekumutengerawo foni kana pane zvaidiwa, nekutengerawo mama chikafu. Iniwo ndichisarawo ndine mari yangu. Ainditi mama, take good care of yourself. Kubva zvandakamuva in nemurume wekuNigeria ndipo pandakazotangawo kudla ndichiguta for the first time in many months. Ndakaguma kudla ndichiguta kuZimbabwe. Kubva apa ndakatanga kuzvibikirawo chikafu. Aitengawo jollof nezvikafu zvavo zvekuNigeria. Saka ndipo pandakatangawo kuraramawo life, ndikatotangawo kugaina weight. Sekutaura kwaanga aita kuti ini ndiri queen, akatanga kunditreata saqueen. Akatanga kuendawo neni kumaholiday. Ko ini ndaingoziva kuti holiday kuenda kumusha panovha kwazvikoro tonorima chisakura chibatsira vana gogo, panovhura zvikoro todzoka. Akandiintroduce kuA Good Life. Every now and then taendawo kumaholidays tichinogara kuZimbali resort. I think vazhinji vanogara kuDurban munoziva Zimbali. It's a very beautiful place. Ndichitomukawo makuseni ndine view of the ocean. Pandinomuka makuseni paya ndichiwa ocean richinyatsokuva kudai. Upenyu hwangu hwakanga hwakarongeka. He wanted me to look good all the times. Aida kuti ndisewo maperfume anodhura. Tete vaya vekatadha vakatanga kuona kuti upenyu hwangu hwakanga hwachinja. Weight chaiyo yakanga yavapo. Skin ndakanga ndava nayo. Ndokubva lockdown yatanga. Saka doro handiti munoziva kuti raidhura palockdown. Ndipo paakaita mari yakawanda achitengesa neblack market. Asi business rake patakazobuda mulockdown, business rake rakazongoita kunge rakanga rakutanga kudona. Kubva zvakatanga kudona business, inini handina kuziva kuti chii chakanga chichiitika, uyezve kuti business iri akanga aritanga sei. Ndakanga ndisina much information. Kubva ipapo ndipo paakatanga kuita sekuti akanga akunonoka kudzoka kumba. Nguva yese foni yake nefoni yangu dzakanga dzisina mapassword. Mai vake vaitofona vachibvunza kuti ndiri sei, nekuti vaitoziva kuti kune girlfriend yake inobva kuZimbabwe. Rimwe zuva ndakati ndakagara padoo pakanokiwa, pane musikana akauya akati ainge ane mimba yake. Boyfriend yangu anga amubhadhara kuti amuitire mimba. Zvakandinetsa. Paakadzoka ndakamubvunza kuti ko pane musikana angauya pano anga achiti ane nhumbu yako. Akabva ati anopenga, ngosiyana naye, hauzoti vasikana havadi munhu anobudirira. But ndakaita kakunyumwa since akanga achinja password yefoni yake. Zvinhu izvi hazvina kumboringa ebell mupfungwa dzangu. Ndaingofunga kuti munhu ari kuchita, asi ndakazodiscover kuti anoti kana musikana akaita mimba ikasvika 4 months anobva aiabhota, otora fetus yacho onoita sacrifice. Chakazoitika ndechekuti 2 years ago ndakaita pamuviri. Ndaita pamuviri aingotaura kuti pamuviri pako apa hapasi strong pachabva. Inini I was looking forward to this baby. Even though asina kundiroora,
Munoziva here kuti kana ukangoita mimba unobva wachotaka feeling kekuita fall in love nemwana usati wamboona. Rimwe zuva mimba yangu yakuma 20 weeks ndipo pandakamuti ndokumbirawo undibikirewo tea. Ndaita heartburn nemorning sickness yakanyanya. Before aenda kubasa aitosiya andigadzirira chikafu. Ndakamukumbira kuti andibikirewo tea ndokubva asiya andipa tea. Akati asvika kubasa akandibvunza kuti uri okay here, ndikati yes I'm okay. Asi panguva iyi ndakanga ndakutanga kutonzwa period pain. Ndakashaya kuti chii, sezvo yanga iri first pregnancy handina kuziva kuti handifaniri kutombonzwa macramps akaita seperiod pain. Kubva ipapo ndopandakatoona ropa ritanga kubuda. Ndakarwadziwa, ndakaita kuchekwa musana uyu ndikawira pasi, muromo kuita white. Ndopandakamufonera ndikati ndarwara. Akabva auya nekukasika ndokubva andiendesa kuna dokta vake. Ndakarwadziwa. Takasvika kwadokta vaya, mwana ndokubva aburitsiwa nekuti akanga atova 20 weeks, saka akanga atova kafetus. Aburitsiwa kudaro indakanga ndiri mupain isingaiti, and I was looking forward kuti ndinge ndiri mai ndichibatawo mwana wangu. Kubva ipapo ndakabva ndarariswa hope dziya dzakanyanya. Ndakazodzoka kumba asi handina kumbogara ndahwisisa zvakaitika. Inini ndakazodiscover zvinhu zvakawanda. Ndakazodiscover kuti aitora mafetus aya achinoita sacrifice. Mwana wangu, ropa rangu, kuritora, kuriita sacrifice, kundisira zvakandisira mutii kuti agone kukudza business rake. Chokwadi mabusiness ake ari kuita mari yakawanda. Kubva ipapo ndakadzokera kumba ndobva anditi zvichaita zvakanaka. Takagara gore rikapera ndobva azonditi ko ngatitry for another baby. That was last year. Takatry zvakare for another baby. At this point ndakanga ndiri murima, saka ndaingofunga kuti pregnancy yangu iya yakabva yakanga yabva zviri natural. Mimba yangu zvakare yapa 20 weeks iyo yabva. Zvakandinetsa kuti chii chiri kumboitika. Tobva enda neni zvakare kuna private doctor vake vari muNigerian. Tobva vanondibatsira ikoko. Vakabva vandisuka chibereko tobva ndadzoka kumba. This time after ndabva mimba akabva anonditengera mota yakanaka. Akanditi this is your present. This is your gift. You are a good mother. You are trying your best. Asi mimba dzadzo dziri kungoramba kubata. Ndakafara chaizvo auya nemota iyi ndokubva ndatopiwa mapepa emota aya. One day akati achicalculate mari yake yaanoita kubhawa expenses nekuti chii chaatengesa, ndipo paakabvisa foni yake pakanzi lock, auto lock, nekuti aiti kana achiramba achicalculate akatarisa paside yoloka ndobva abvisa auto lock feature iya. Akabva acalculate hake zvinhu zvake. Indakanga ndakagara ndichiona hangu Netflix ndokubva asumuka akabva abuda akaenda panze. Shamwari yake yange yamudana ndokuwana kwandakaita access kufoni kwake. Ndipo pandakazonoona mashura chaiwo. Mufoni umu makanga mune mamessage evasikana vazhinji vakanga vaita mimba. Ndakanoona chat yaitaura neng'anga yake ichimuudza kuti unofanira kuunza imwe fetus after 6 months. Iye akabva apindura akati ndaneta nekuramba ndichingomitisa vanhu. Ng'anga ikati remember it has to be your DNA. Haugoni kutora fetus yeumwe munhu. Ndipo pandakabva ndapera simba. Ndakagara pasi ndikapererwa ndokubva ndavhara chat iya. Moyo wangu wakatsemuka. Ndikaziva kuti ndosaka mafetus aya ari kutorwa achiitwa marituals after every 6 months. Ndakapera simba ndikaona kuti ndakanga ndichigara upenyu hwenhema chaidzo, a fake life. Munhu wandakanga ndaichigara naye ndidiabolos wakandimitisa kaviri kose uchitora mwana wangu, ropa ranguwo achinori sacrifice. Ndizvo zvakaita kuti atengewo mota iyoyo achinditengera mota nekuti anoziva kuti I'm contributing to his wealth. At this point ndichiri kugara naye basa ndisati ndawana. Like I said, program ndakaita iri under special skills. Anytime from now ndikawana basa I'm moving out. Anditozivi ndomuramba sei nekuti we've been together for a very long time. Achindiratidza rudo asi kuti ndizvigamuchire zviri kundinetsa. Pfungwa yangu iri kuti ndibve. I should run away with my life. Imwe pfungwa zveyofunga kuti saka inini ndichasvika kupi ndichiti kana ndikaita mimba ndotohwa kuti ndogara naSatani anondiisira mushonga kuti atore mafetus achino sacrifice. Ndohwakutya. Pandiri pano vatete handizivi ndiite sei. Iyi mari yeropa ina handichadi hangu. Ndibatsirei iwe hama dzangu. This is a very sad story. Thank you so much for sending us this story. What I can say is run with your life. Run.
run. It's very unfortunate kuti dzimwe nguva tosvika kuSouth Africa totambura, we end up making wrong choices nekuti unenge usina kana pekugara, usina kana chekuhla. Asi chandingangotaura chekuti run with your life my sister, kusiyana nazvo ende kudosiyana nazvo chaiko ndokukanaka. Handizivi hangu kuti comment section inoti kudii, handeitori nemacomments tipe, siyewo macomments tipe umwe wedu advice. Muve nezuva rakanaka. Thank you guys for watching. Bye bye yellow team.